tokuchingamdzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor kune vatanga kuchibata nhasi pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatinogona kunge tiinayo ingapinduruke neumbowo huri mukati mebhaibheri. Saka imi munotubira mubvunzo wenyu pangawa pachirongwa chino kana panhamba dziri kuratidzwa iko zvino izvi pazasi apa. Tikaona mubvunzo wenyu, we will take time to address your question. Tira kupindurawo zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama panapa uri kuti iwo, konhai pastor, mukristu anotenderwa here kuva nefuneral policy? Okay? Chikristu here kuita funeral policy? In other words, ndozvaari kutaura panapa. Now, ndisati ndaverenga mavhesi, regai ndigare ndati, kana paine chinhu chatinokanganisa zvikuru sevanhu, kunyanya-nyanya isu vanhu vatema, kutadza kugadzirira rufu. That's one area that we are still lacking as human beings. We do not want to prepare for death, yet death is imminent. Munhu mumwe nomumwe pauri rufu ruri padhuze zvikuru newe. Varungu vanotaura tsumo yokuti there are two things that you can never avoid in this life: taxes and the undertaker. Kurova kuti rufu ruri definite. Rufu ruri definite, and if death is so definite, then we need to prepare for death. Chiregai ndiwerenge mavhesi angabatsire kupindura mubvunzo wokuti saka kuzoita funeral policy chivi here kana kuti kungwara here, kana kuti is it biblical? Ngatitange naGenesis chapter 23 verse 7, 8 na 9. And Abraham stood up and bowed himself to the people of the land, even to the children of Heth. And he communed with them, saying, If it be your mind that I should bury my dead out of my sight, hear me, entreat for me to Ephron the son of Zohar, that he may give me the cave of Machpelah, which he hath, which is in the end of his field. For as much money as it is worth, he shall give it me for a possession of a burying place amongst you. This is Abraham, the father of faith. Asvika kunyika yaari kugara, aenda kuvaridzi venzvimbo, ari kukumbira, ndikumbirireiwo kuna Efroni mwanakomana waZohari kuti andipewo bako riri kwekupedzisira kwemunda wake, ngaachaje hake mari yaanoda, because ndoda kuzoshandisa bako iroro kuviga hama dzangu. So Abraham, the father of faith, had prepared for death, not only for his death, but even for the death of all his relatives. And mukaverenga bhaibheri renyu kumberi kumuchazonga ndo makawegwa Sara, ndo makawegwa Rebeka, muroora wake chaiana paya painzi nditakure nemapfupa angu munidzosere vana Jacob vachitaura, vakanovigwa mubako rakatengwa nasekuru kuMakpela. Saka dai yanga iri language yenhasi tikadaita kati Adhamu akaisa pafuneral policy yake vazukuru vaivapo pafuneral policy nevanga vasita vabarwa, vaingoziva kuti tine guva redu rakatengwa nasekuru vedu, tine nzvimbo yedu yekuvigwa, tichavigwa zvakanaka. This is Abraham. Regai ndiende pana 2 Kings 20 verse 1. In those days was Hezekiah sick unto death, and the prophet Isaiah the son of Amos came to him and said to him, Thus says the Lord, set your house in order, for thou shalt die, and you will not live. Then he turned his face to the wall and prayed to the Lord, saying, Now, iri ishoko rabva kuna Mwari, thus says the Lord, chigadzirisa zvinhu mumba mako because wakunofa. We must prepare for death. Hapana chiri unbiblical by preparing for death. In fact, it is not being wise not to prepare for death. We must prepare for death in any way possible. Ndosaka Hezekiah shoko riri kutobva directly kuna Mwari kuti Hezekiah waakuzonofa, chiita make sure kuti zvinhu wagadzirisa mumba mako. And one way that you can prepare for death is also to prepare for the place where you will be buried. Nyika ino haichangovigwa vanhu pese pese. Vakutofanira kugara wakatozvironga kuti indira uzovigwa pakati. Ende zvinobatsira kugara wakataura kwauchavigwa. Kana uchikwanisa kugara wakatotenga kofini kana guva racho rauchavigwa, zvinobatsira. Because unosiyira vari kusara vari vapenyu kuti zvinhu zvivarerukire. Kune vanhu vanosiyira vanhu nhamo ivo vafa, vanhu vanorwara vachinetsana, tomuviga kupi, todini, hapana mari yeguva, hapana mari yekutenga guva. Iwo waiva nemari uri mupenyu kuti waikwanisa kunge wakaita izvozvo. Prepare for death. Set your house in order. You will die. You will not continue to live forever. So set your house in order. Prepare for that. Luke 23, verse 50, 51, 52, and 53. Luke 23, verse 50, 51, 52, and 53. Iyo panapa. And behold, there was a man named Joseph,
a counselor, and he was a good man and a just. The same had not consented to the counsel and deed of them. He was of Arimathea, a city of the Jews, who also himself waited for the kingdom of God. This man went unto Pilate and begged the body of Jesus, and he took it down and wrapped it in linen and laid it in a sepulchre that was hewn in stone, wherein never man before was laid. Joseph of Arimathea akanga atori neguva ranga akatotenga, hanzi raiva dombo rakachekwa roita kunge bako, mamusina kutombovigwa munhu, ende vanotaura vanoti iye akanga atoritenga kuti azovigwe imi kana achinge afa. But paakaona Jesu achiitwa zvakaitwa nekutambudzwa kwose, vanzi haana kuwirirana nevanhu mukuita ikoko, saka akaenda kuna Pirato akanokumbira mutumbi waJesu, akautenderwa kuti autora akauputira nemucheka akanouviga muguva. Joseph of Arimathea had a grave already prepared for himself, but akazoviga hake Jesu Kristu. Ndokusaka muri mamusina kumbovigwa munhu. Vanoongorora vanoti akanga achitoprepare kuti ndo raizova guva rake iye rekuvigwa, but Jesu ndoma akazovigwa. Saka hapana chakaipa pakugadzirira rufu in whatever way zvinoenderana necontext nenguva yenyu nenzvimbo. Prepare for death, that is being wise, and that shows you believe the word of God. Rinoti vapenyu vanoziva kuti vachafa, asi vakafa havana zvavanoziva. Todaira tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.